Makadini vatenderi vadiwa. Zita rangu ndinoitwa Maybe Gave. On behalf of Catholic Jeff Melodies, tauyawo nedamba refu redu rinonzi Ngatikumbirei Runyararo. Iro rine nzimbo 9 dzakabikwa nava JK Dzingai. Damba refu iri rakauya mushure mekunge tawirwa nedenda reCovid pasi rose. Takatambudzika. Hama neshamwari dzakafa muzvipatara nekuda kwekuti pakanga pasina treatment. Kwataikwanisa kudzokera kuti tiwane rubatsiro ndiko kuna Mwari Baba. Nokudaro takachema kuna Mwari Baba tichiti, tenziwe uyai kwatiri. Wonaika Mwari tava kupera. Hama neshamwari dzedu dzakatisiya, tinadzo munangariro nanasi. Tinongonamata kuna Evo Mwari tichiti zuva ripenye kune avo vose vakafa. Mushure mekuona kusagadzikana kwa vanhu pasi rose, zvikuru sei nyika yedu yeZimbabwe, kurwisana, urwere, nzara, kushaya mabasa, ngatikumbirei runyararo. Zvakadaro, titarisiro netariro yekuti Mwari vanotinzwa patinonamata. Ndosaka tiri tichiti mambo ndiye mufudzi wedu. Hapana chatinoshayiwa. Mukukumbirira runyararo, ngatidane norudo rukuru, nokunzwana uye nokubatsirana. Tigova chiedza chenyika.